Viewers all over the world, if you are just joining us, we are still broadcasting and coming to you live from the bottom of the mountain here at number 11 Charter Road, opposite Copy Post Office, right here in Harare, in Zimbabwe. Wherever you are watching us from, you can also visit the Deliverance Center. We are open 7 days a week from 9 a.m. to 11. That's our registration time to those who want to meet the man of God one-on-one and those who want to book for a prayer line. We are here with so many people. We have stormed the Deliverance Center on a Wednesday prayer line with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. And here I've got a brother who have stormed again the Deliverance Center in search of solution to whatsoever that the devil has been holding on his life. Mkoma, tinokuchingamidza City Life Ministries. Mungatudzo zita renyu nekwamabva. Ndinetwa Simbarashe Shingai Gondo. Ndabva kwaMutare. Ngatiomberere Mutare zvakare. Toda kutenda Mwari muzuva ranhasi nekuti vaunza vanhu vabva kwaMutare kuti vavasunungure muzuva ranhasi. Mukoma wamungatiudzo kuti idambudziko ripi kana kuti matambudziko api akusumudzai kubva kwaMutare achikunzai pano panzvimbo yeDeliverance Center muzuva ranhasi. Ndinodambudziko rekuti zvinhu zvangu havisi kufamba mupenyu wangu wese. Kubva techere vadeki takangosiiwa tiri 5 mufamily medu, but pa vabereki vedu vese vakashayika. Saka takazongonzi umwe kwana baba mukuru, umwe kwana baba munini. Saka pa 5 wedu takazorasikiwa nemusikana tikasara tiri 4 vakomana. Asi pa 4 vakomana 2 vari kusouth Africa, umwe 2 vacho umwe inini ndiri umwe wacho anogara Chipinge. Asi 3-4 kudaro hatiwirirani upenyu hwedu zvakadaro. Saka pese patinongofamba maprofita umu tongonzi makaiswa mhiko dzekuti musawirira, nekuti mukawirirana munogona kuita zvine musoro mukati meupenyu wenu. Ende ndakazvitariswa kudaro vakoma vangu vese vari South Africa too wane mari dzavo dzakawandisa. Asi zvakadaro havakwanisi kutifonerawo kuti vanawo mai vangu uyaiwo kunoku tizoitawo mari kunoku. Tongotamburo tingori kwaMutare, umwe anotamburo ari kuChipinge. Saka takazongono paTV vatangono bozi mukadzi wangu inini anofarira City Life, ndiye akatondodzwa neCity Life. Saka takazomboti kuma inini ndaishanda kubvawa pandaishanda. Asi zvakadaro ndakangomiswa basa zvisina mhosva kana kuti ndangonzi ndichitotiwo ndapuwa off ndakudzoka kuti ndiende kubasa. Zvikazi chiregedza kutouyawo basa zvachose. Ndobva ndambogara ndakadaro ndichingoona City Life. Madhamu vangu achinditi chimbotsvaga mari umboenda kuHarare, ona vanhu vari ngobatsirwa kuHarare. But mari yaishaiko. Ndakazongotsvaga tsvagoti mari ongoti tingobatsirikanawo muupenyu. Saka inini pari zvinhu zvinongoita zvokutengesawo bhutsu, but ndikatengesa bhutsu dzangu mari yacho handioni. Ndogona kutengesa dzese, but kuzoenda kumba kuzonoti madam ndauya nemari, mari yacho hapana. Ndoshaya kuti mari yacho inenge yaenda kupi. Saka zvakamboitika ndane 3 times ndichiuya kuno kuHarare ndichitengesa bhutsu ndichiuya ndisina mari. Ndombofungawo zvokumboenda kumaprofita. Maprofita anongondoudza kuti haa, mhiko dzamuina hadzo ndidzo dzakaoma. Saka ndamboedza kumaprofita akawanda, haa, hapana chikufamba. Dzingori mhiko nemhiko uchipuwaonzi zvokufamba nazvo, uchifamba nazvo, but hei, hapana zvirungoma zvakangodaro. Alright, mukoma, nyaya muri kutaura inyaya inobata, inyaya inosiririsa zvikuru. Tanzwa muchitaura kuti vabereki venyu vakashayika vakakusiyai muri ana 5. Vamwe vakazotorwawo vakagarana naba mukuru, vamwe vakagarana naba mudiki, makaseparetwa separetwa. Toda kuziva kuti kwamakaseparetwa muchigara yange iri nzvimbo iri padhuze nepadhuze, rekuva kuti makaendeswa vamwe kure, vamwe kure, zvokuti maitadza kana kuonana semhuri. Takaita zvokuti umwe aingogara sekunana kuwadzana, umwe achigara kuchitungwiza, umwe achigarawo kana kunana Epworth. Okay, maitombofambiranawo here sevana vakazvarwa mumhuri mumwe chete? Kana kuti pamwe pakamboenda kuwadzana mumwe kuEpworth mumwe kuchitungwiza, makabva mangosiya zvakadaro, hamuna kana kuzomboonana?
takazunguto wanga wakange vakutanga kushandawo panguva yacho ndio vakazenge vangotorega timbonono wanawo mai vengotanga kungosaka kuzungukura kwatakazongoita hapana akazombodawo kutanga kutsvaga nomoto umwari papa umwari papa asi mimune riri zvamuri kufungidzira kuti sevana vemhuri pane chakaitika here chakaita kuti musade kuonana bo ndanzwa muchitaura kuti vamwe vari kusouth africa vari two zvinhu zvavo zviri kuvaitira zvakanaka but havasi kumbofungawo kuti tine vana mai vedu vatakasiyawo kuzimbabwe kuti vakwanisa kubatsirai pamatambudziko hamachatomboonane kana kutaura mese pane chakamboitika here chamuri kufungidzira mukomana mukuru atinoti mukomana mukuru akabva kusouth africa akaroora mukadzi wake anogara kumarondera akaenda kunoroora iye haana kana wehama yake kana hwani kana munin'ini wake waakati ngatendei tinoroora saka akauya anogona kungouya achidarika pamutare obva atouya kuno ozongonzwa kuti auya but atodzokera zvakare pane zvamuri kufungidzirawo heni mimi kuti pane chinenge chakaitikawo kune vana vemumbamenyu mukufamba kumaprofita u zvinongonzi makaiswa mhepo yekuti hamufani kugara pasi muchironga zveupenyu allright maane nguva yakadii muchitendererawo mutsvaga rubatsiro nekuda kwezviri kuitika mukati meupenyu wenyu izvo ndaane nguva kana 5 years 5 years asi hapana chabuda hapana shanduko yawanikwa hapana allright imimi muri kutarisira kuti mwari vachakuitirei chii kuuya kwamaita pano panzvimbo yedeliverance center ndirotarisirwa kutoto ndichabvawo ndaito something life yangu yachinja nekuti mukadzi wangu chai chai atondiisira meseji yekuti usatodzoke kuno usina kusvika kucity life pandakauya kuno kumusvisande ndakarasika mutaoni zvisingaiti rotadzotoziva kutoti city life yacho iripi but nhasi ndangoti handidzoke ndisina kusvika pacity life orit mukoma tinotenda kana tiri pano pacity life ministries padeliverance center pane zvese zviri kuitika ndofunga ndambotaura ndichitaura kuti in every situation thereis a spirit that is behind kana tiri pano tinoti idemoni rinokonzeresa kuti imi makabarwa mese muchigara mese mweri vana vemhuri imwe chete asi pamakatanga kuseparetwa maakutanga kuita ruvengo pasina kana chinhu chamboitika vamwe vari kubata mari akawanda but havasi kufunga kuti tine vana vemumhuri vatakabarwa navo ende imii muri kutaura kuti muri kutsvagawo mabasa muri kuti mwangoshanda kana 1 month basa ririkungopera zvisina tsarukano ungoti waenda kuof uri kuof ikoko nzi uchirega kudzoka kubasa ndozvati kutaura there is a spirit that is behind kana mauya panapa deliverance center munhu wamwari pachakubatai musoro tinoziva kuti that spirit will disappear because darkness and light will never meet kana pane mweya werima uri pamuri when master jesus christ touches you darkness will go away then light will remain in your life and when light of God remain in your life everything will become to do as you wish whatsoever that Jesus Christ said you are going to do you are going to do it where he said you are going to go you are going to go whatsoever that he said you are going to do you are going to do it saka tongokukurudzirai mukoma kuti zvamauya pano pa deliverance center hamuna kuuya nekungwara kwenyu kana kuti mudzimai wenyu ndiye akupai puresha achiti kana hamusina kupfuura nepa deliverance center musadzoke kunoko asi it is a divine appointment with our lord and savior jesus christ of nazareth nekuti today is your day ndovakunzai pano nekuti pane zvavakakugadzirirai saka imimi ndanzwa muchitaura kuti muri kutarisira kuti munhu wamwari kana achinge akubatai musoro chii chamuri kutarisira kuti chichanyatsoitika ndati ndibvunze futi kekupedzisira ndiri kutotarisira kutopora zuva ranhasi tasira kupora musuva ranhasi kupanhau yemhuri vamwe vari kusouth africa nevamwe vakasiyiwa kuchitungisa vamwe vakasiyiwa kuti mhuri yenyu ichabatanidzwawo here muri kutarisirawo izvozvo kuti muchabatana here zvamba muchifuira ndo zvinhu zvandiri kutarisira kuti tichabatanidzwawo handiti aiwa tinokurudzirai kuti mukoma kana kuuya kwamaita panapa hapana akauyawo padeliverance center akaramba akadaro kupinda kwamaita muchitsika tsoka dzeku muno mudeliverance center your deliverance is certain chamangomirira chete kuti munhu wamwari pachakubatai musoro ndikwe kungozadzikisa kuti let your deliverance b
be permanent and 100%, and your testimony is already certain. Tudakungo kuinkareja kuti tora ishokora mwari, kutiriwe no uru, neno odiki pamusha buda mchizokera kwa mtare, kutu mwariwe kudenga, arambachi kuitire shwamono shuwira. Nesu angama msunga shuwira mkatima upenyu wenyu, because our Lord is a good God, our Lord is a Lord of impossibilities. So ambaye wona mkatima upenyu wenyu chita asukwanse kuitika, dosi shatanga kuitika mchinge mabuda mkatima ino imba. Tuku kuru zirai kutu mwariwe kudenga, arambachi kuitire shwakanaka. Zara Jesu Christo. Amen. Amen.